17 September 2024 muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare ndine nyaya yandauya ndakakubatirai panapa iri kutaurwa nauyo award winning journalist paZimbabwe anoitwa Hopewell Ching'ono. Ari kutaura kuti zvinhu zvakakonzeresa kuti ndege iya inge ichizodona. Makanzwisisa mese nyaya yekudona kwendege yakaitika kuti ndege yaida kutakura yanga yakatakura ma-VIPs. Vamwe vari kuti ndege iyi payakasumuka chita yaida kuzoenda kunotakura vaMnangagwa kuti idzokere nawo kuHarare. Zvizhinji zvakangotaurika panyaya yacho. Vamwe vakati ndege iyoyo zvakazoitika ndo yaifanirwa kunge yakashandiswa navachiwenga dai vakanoatenda zuva iri remunhu Mutapa something ranga riri birthday revaMnangagwa. Zvizhinji zvakataurika pamusoro penyaya yendege iyoyo. Asi nhasi ndiri kuona Hopewell Ching'ono ane zvake zvaari kutaura pamusoro penyaya yendege iyoyo, zvaari kuona kuti ndo zvinova zvakadonedza ndege iyoyo. Muri yeZimbabwe kana ndauya gara walike this video topinda mushoko toonesana zvinhu zviripo paground. Hopewell Ching'ono ari kuti some are saying that the ancestors rejected the discretion that occurred at Great Zimbabwe. Others believe this is the price you pay for stealing public funds and neglecting military hardware due to corruption. Either way, it was a tragedy, and thankful none of the helicopter crew was seriously injured. Stop pretending to be Mutapa and instead focus on providing children with medication in hospitals and clean drinking water in homes. Ensure employment for the youth, then you can celebrate when the work is done. Spirit and the Almighty are different from Malaba, whom you give instructions to lock up Timber Scala and Ngari Vume. Murikuona pane nyaya yacho pari kunzi spirits ndo panyanya ndi ita kuti ndinyatsoti panapa paita nyaya panapa pari kunzi spirits and the Almighty are different from Malaba, whom you give instructions to lock up Timber Scala and Ngari Vume. Pari kunzi zvakatosiyana nezvamunenge majaira kungoita kuti munongoti ningi musunge unongoshingotonga. Saka pari kunzi akoma mauda kutambira uko. Saka pari kunzi makanoda kunoti mauda unopinza zvemweya manje pazvinhu zvisingadiwe kuti zvinge zvichitaurwa zvemweya. Saka ndo pari kunzi ndo zvinhu zvacho zvinenge zvakakonzeresa izvozvo. Pari kunzi dai mafokasa nekumbogadzira mabasa first, vana vamboshanda, momboisa mvura yakachena kuti vanhu vambomwa mvura yakachena mudzimba umo, momboisa mishonga muzvipatara, so that mozo celebratewa kana basa rambopera, kwete kumhanyira kune zvemweya zvimako zvita munhu Mutapa. Nekuti nyaya yekuzviti Mutapa yakanetsa paZimbabwe, vanhu vachitocomplaina, vamwe vaitaura zvakasiyana. How come kuti munhu anga achiti Mutapa? Zvizhinji zvakataurika pamusoro penyaya yekunzi Mutapa iyoyi, ende vamwe vakatobatikana nayo, vamwe vakatonyatsoitora personal nyaya iyoyo. Haisi nyaya yekuti yakangotaurika vanhu vakangoitora lightly, vanhu vakatoitora personal zvakanyanyisa, kuti how come kuti munhu anotanga kuchiti Mutapa azvikuzokonzeresa here maproblems panyika pano. Ndo imwe yenyaya yaitaurwawo nevanhu vazhinji. Zvizhinji zvakataurika, vamwe vakati vadzimu vakatotsamwa nezvozvo, kosei vachida kuita chituko chakadaro, oda zviti Mutapa ubva kuti birthday rako, pakuti Mutapa nebirthday rako zvinopindirana papi. Ndo imwe nyaya yaitaurwa nevanhu, muri kuzviona. Saka Hopewell Ching'ono panapa ndo paari kutaura kuti izvi zvemweya izvi nezvemuchadenga zvakasiyana nana Malaba majudges ako unokwanisa kuudza maorder kuti vasunge opposition members vanenge vachikupikisaiwo. Saka zvakati siyani. Saka ndo zvinhu zvirikutarisirwawo zvirikutaurwa naHopewell kunzi ndo zvinhuwo zvakakonzera kuti ndege inge ichidona. I understand kuti semaZimbabweans mune zvakawanda zvamunenge muchida kutaurawo pamusoro penyaya iyo, zvamungangofunga kuti chingava chii chakakonzeresa kuti ndege iyoyo inge ichidona. Ende ndiri pano ndakatomirira kuti munge muchindiudzawo kuti chii chamunofungidzira kuti ndo chakaita kuti ndege iyoyo idone. Ndiri kuonawo vamwe maZimbabweans vari kutaura kuti Mnangagwa can never be munhu Mutapa. Moenda panzvimbo inogara mudzimu wenyika, imi makaora chivanhu chacho, hamuchitevedzeri masvikiro akurambidzwa kukwira Zimbabwe, asi moenda ikoko sebato. Zvinoreva kuti mudzimu wakashora ukafuratira. Ndo mashoko mamwe ari kutaurwa nemumwe kuti aiwa imi makuenda ikoko sebato asi muteedzere chivanhu chacho,
asi makungoenda iko kusebato mutanga kunondina saka pari kunzi aiwa mudzime akafuratira ikaramba ikati aiwa chii chamanga makuda kuita ipapo ndio mamwe mashoko ari kubva kune mumwe munhu mumwe ari kuti this was a deliberate cause with predominant intention. It wasn't a big deal and there is nothing to investigate as it was perpetrated by Nick Mangwana. Because papa kuda nyaya yekunzi padombo investigate kwa pachori kuti chii chakanyatsokonzeresa chakaitika kuti zvizosvika ipapo saka pari kunzi aiwa kutoinvestigate ikoko kunenge kwakutongopedza nguva nekuti zvinhu zvakanga zvingoriwo pachena. Ndio mamwe mashoko ari kutaurwa nemumwe ari kuti wait until you see the repair costs for that one, it will be enough to buy 3 new choppers. Imwe nyaya iri kutaurika panapa kunzi mirai zveimone vachatanga kuda kugadzirisa iyoyo yakadonha iyoyo asi mari yacho inenge ichida inozonzi yagadziriswa chinhu ichocho inokwana kutenga 3 zvinhu zvinoshanda. Vamwe vachitaura kuti komse manga musingatenge henyu local kune vanhu vakaita sana Daniel Chingoma moitawo deal nawo since ivo vachitogadzirawo vaidzigadzirawo ndege dzacho zvaikwanisa kubatsira kuti mune makutogadzira economy makusimbisawo vanhu venyu vemulocal vamunoziva. Vamwe vari kuti it's all because of the success of Muzilikazi commemoration. You know these things like competing. Ndo nyaya imwe iri kuitika pakati kwa Muzilikazi day paipai saka pari kunzi saka these people vakaita jealous of that ndobva vada kunotora zuva renyika vakati vakuzvitoa ana Mutapa. Ndio mamwe mashoko ari kutaurwa nevamwe panapa. Mwari kuti now the spirits have invented, how many of them are you gonna lock in prison? Leg irons on the denying bail naiwe ED pari kunzi vangani vamuchasunga iko zvinezvi kama spirits acho ajamuka vangani vamuchatora movaisa ngetani dzemakumbo moavharira moavhanye mabheo mumwe mubvunzo uri kubva but bra is actually the opposite. Either God or the ancestors, whatever supernatural beings are up, they still want him alive and ruling, cause this is like the second attempt on his life. Mumwe wari kutauro achiita kakuno saidirana nezvinhu zviri kuitika kana kuti kusaidirana neuvepo vamunanga kwakuti aiwa zvinogona kunge its opposite kuti vadzimu vacho nana Mwari vacho vanogona kunge vari kumuda kuti aramba aripo nekuti kake chituwo zvinhu izvi zvichitoitika kwaari but haasi kufa. Ndo nyaya iri kutaurika saka pari kunzi its opposite pamwe pacho ndozvinoitika. Mwari kuti military generals are dying every week. The presidential helicopter crashed before picking up the president. Is there something going on? Ndo mamwe mashoko ari kubvunzwa nemumwe kuti pane zviri kuitika here kuti bozi pari kungonzi vamwe vari kungodzima wiki rega rega iyo ndege yakudonha zvizhinji zvinenge zvingotaurwa. And I think vanhu vacho vakatovhungwa vari mundege imomo kwavariko zvino right now I'm sure kana kuri kutonamata vakatozobva vatonotendeuka. Ndo manera ndotozviita Mwari kuti why did the presidential chopper crashed before picking him up instead of crashing after picking him up? Mamwe mashoko ari kutaurwawo panapa kuti kosei yakadonha isati yamutakura. Ndio mamwe mashoko ari kutaurwawo pamwe kuti we are very rich country. These planes should be in a military museum. These are likely were inherited from Smith regime. That's why they are crashing like this. Not so long ago another crashed and everyone perished. Mamwe mashoko ari kutaurwa nemumwe kuti aiwa nyika ineyi inenge yakatibudirira saka idzi dzaifanira kuti dzichiiswa paside nekuti nyika ineyi zvaikabudirira haitadzi kuaffordawo zvinenge zviri nani. Izvi zvoendawo kumamuseum zvichizongoonekwa kuti yakamboita mukurumbira yakazotakura yakadai maZimbabwe zvizhinji zvavanongotaurawo zvisingaperi. Asi mhuri yeZimbabwe ndinenge ndangouyawo pano kuti tizivisane nyaya dzinenge dzichitaurika, nyaya dzese dzinonga dzichiitika so that imimi muchitanga zuva renyu muchiziva zvinhu zvinenge zvitaurwa nevanhu vakasiyana siyana. Ikoko ndokubasa kwedu kumakuhwa. Aiwa nyaya dzevanhu ndo dzatinoda ndo dzatinofambira kuti tikuzivisei zvese zvinenge zvichiitika. Kana uchingoshanya pana pari first time yako panonzi paKulian TV, tanga nekulaika, gara wasubscriber, ujoina this family. Toramba tichidzoka nema-updates nenyaya dzimwe dzese dzinenge dzichiitika. And I promise kuti aufa wakajambwa. But zviri zvanhasi ndoda kuti usiye wandiudzawo kuti nyaya iri kutaurwa pano nawopo chimwono iyi uri kuionawo sei nyaya yekuti kuti zvinhu zvakakonzeresa kuti ndege inge ichidonha izvi uri kuzvionawo sei iwewe? Tell me what you think in the comment section.